Change Radio yayakatsoropodza bato reZanu PF rinotungamirwa naPresident Emmerson Dambudzo Mnangagwa vachiti aiwa, vanofambisa mashoko ekuti asingadi ngaabude, kana kuti abaiwa ngaabude, kuti anenge achiona kuti zvemunyika yeZimbabwe azvikonewa ngaende kune dzimwe nyika. Taona vanouya vachitaura vachiti zviri kuitika nesituation yemunyika yeZimbabwe kana maconditions arimo haana kunaka, takuda kuti maZimbabweans adzoke back munyika yavo. Sambinda mashoko aya achiadvocatiwa nevakomana vaChange Radio, noti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda paindo pavanyora vachiti Zimbabwean people deserve to be in their own country. Here in Zimbabwe, ZANU PF always sing asingade ngaabude muZimbabwe. Ndobva vanyora vachiti no schools, no roads, no jobs, poor healthcare system, high cost of living, high taxes including heart tax and cattle tax like Smith, gross human rights violation. Mashoko atiri kusiyirwa panapa nevakomana veChange Radio vachiti these situations kana maconditions awa ndo ari kuita kuti vanhu vabude munyika yeZimbabwe, noda kwekuti aiwa, vanhu vanongoita sekuti vakawana independence, but kana tazova paground, aiwa, vanhu vari kurarama panguva yekuopresewa, aiwa, nana Smith chaivo, noda kwekuti matax akakwidziwa, gross human rights, hakuna zvikoro, maroads akadhakwa, kuna mabasa. Mashoko ari kuitogwa panapa nevanhu veChange Radio. Aiwa, chibotudze mafungiro enyu, pinai comment section medu. Musawana kusubscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.